Yes. What is up, everybody? This is Good Night, and today we are talking about Enzo Ishall in song yake Urikutsvireiko. So I'm gonna be giving you some exclusive news about what is really going on or what really happened pa song inonzi Urikutsvireiko. And don't forget to click the subscribe button and also the notifications bell so that you will see every video that we'll be uploading. So what happens is, if you remember last week, ndakakudza kuti Prophet Passion vane zvavachiri kuita kuti vatrai kurwisana naEnzo Ishall. And some people vakatondiwanzira chitanzi avataura zvausingazivi. Guys, ndinotaura zvandoziva. Why am I saying that? If you remember, I said there's a song iri kubuda. Ndakataura ndikati pane vanhu vakaita sana Soldier Love, vanhu vakaita sana Say Colors, vanana Bazooka, vakato approach vakanzi da kuti uimbe song iyi uchipisa mukomana. Vakaramba. Chewspot ikanzi rekodha song iyoyo ikaramba. Chewspot. Then vandataura ndikati asi pane munhu anonzi Mad Viper. Munhu yeye achaburitsa song. Kana kuti ikasaburitsa na Mad Viper, but pane munhu achaburitsa song this coming week yekudhisa Enzo Ishall. And you're going to be hearing some funny allegations, maybe I can say, because if you have listened to the song, and what happened is, or I'll do a video the song here. But it happened because now that wiki already song and the wiki song. So now you have to listen to what I'm telling you now about Enzo Ishall. First of all, you need to understand one thing. Enzo Ishall song yake kuti Urikutsvireiko tea kana isina sugar payakaburiswa vanavana vatotara katoti hayi song iyi ndeyekupisa Prophet Passion Java neChewspot. Vamwe vachitoti Chewspot, vamwe vachiti chii, vamwe vachiti chii. All sorts of things were said. There was a time ndakaita video ndichitaura nezvekuti Enzo Ishall song yake yabuda, it's a good song chichi. Vanhu vakawanda itosvika vachiti aiwa Enzo aritopisawo Chewspot, aritopisawo Prophet Passion Java. Let me tell you something. If you listened, and I'm going to tell you what really happened. If you listened to Mashuro, and this whole saga, Prophet Passion Java, Enzo Ishall Chewspot, ukanatso kuongorora pese paiti pakabuda paikunabuda song yekupisa Enzo Ishall, like yekuti Pukusamba na wam, yabuda Chewspot ainambobvira yambo ukanyatso cherechedza Enzo Ishall arambo tuka Chewspot. Pese pa zvaiitika because he had so many chances to say nasty things about Chewspot and also nasty things about Prophet Passion Java. He could have said it. There was a time yaka interview ukatasa pa musuya wakaita event yake. We've got the video here. You can watch it if you want to see what really happened. And if you really want to understand what was happening panyaya Prophet Passion Java Enzo Ishall, you can watch some of the videos that we've been doing to follow what has been happening. Pese hapana Enzo pakatuka Prophet Passion Java. Pese paitobvunza even after the saga. Aitobvunza ndisaka urikuti chii about Prophet Passion Java. And then he said Prophet Passion Java is a man who has helped me. And he has been like more of a mentor. I don't know. He was helping him. And there came a time where Prophet Passion Java and Enzo Ishall probably had to part ways. But kuta part ways kwakusiri kuti vanga vatotukana kutoti hapfuteki hauda kuonererwa chichichi ndezvako izvo ndine mari hauna uyachita ndinayo because pakatozobuda nyaya dzichinzi izvo Prophet Passion Java vaita dump Enzo Ishall. Vazvanzi futi Prophet Passion Java zvavasiya Enzo Ishall vauda kutora zvinhu zvavo zvichonzi Enzo Ishall akatorwa zvinhu and all that stuff. Pabuda nyaya dzakawanda ende nyaya dzese ukachiredza dzaibva kusaidi kwaEnzo Ishall, dzaibva kusaidi kwaProphet Passion Java. Enzo Ishall didn't really say much, like he didn't actually say anything. So what you need to understand today is number one, Enzo Ishall haanambobvira atukana neChewspot. And anambira hapa kuChewspot in a way yakashata or in a way yekuti Chewspot yakandibira mari or anything like that. Azvinambira zvaitika, and Enzo Ishall never said that. I'm telling you, I know what I'm talking about. Enzo Ishall never said anything, and Enzo Ishall never said anything kuna Prophet Passion Java. But Prophet Passion Java is the one who has been, sponsoring songs, giving people some money so that, these are the allegations. He has been giving people money kuti vakwanise kupisa Enzo Ishall. It's unfortunate that some of these things have not been working or
they didn't work. Because you know what, I think I can just say it is Enzo's time. Enzo Ishall is here, and maybe Marwato, this is your time to shine. So there's nothing that anybody or me or anyone else can do about it, because it's time for him to shine. He is now operating in his destiny. I don't know. And there are so many things that are lined up. So you need to understand one thing. Song yekuti ndakunyaso kuchikutsanangura what really happened. Song yaya yekuti Urikutsvireiko. Song yaya haina kurekodwa mari mwezuru kana kuti muna December kana kuti. Song yaya yakabvira kudhara iripo. You need to understand one thing about my artist. My artist zvaanoita ndezvodayo. Havaiti zvekuti anoti kana afunga kuimba vamwe vanodaro. But of course, under certain circumstances, most of the time, my artist anenge atori nema song. If you go to anyone, even if you go to Japraiser, he can tell you kuti ndinotori nema songs andakarecorda kana 2008, and still now once under release. And there are so many songs dzanenge atori nadzo dzinenge dzisina kutomboreleaswa. And so many songs dzatori nadzo. Inini kana ndiri senai, I have heard some songs even at Japraiser asina kutombobvira atomborelease, and I have heard some of those songs dara. So it's possible that now, this is 2020, of us a song yoyo. Yes, it will be new to everyone, but it doesn't mean that the song yoyo and getting new one even to him and the people who are close to him. So chakatika panyaya song inonzi Urikutsvireiko. Ukatenda ku chill spot chako ikanobvunza kana na levels and all these guys, they know what I'm talking about. Song yekuti Urikutsvireiko yakabvira kudhara yakatogadzirwa. Yanga yagara iripo and yakatomborekodwa nechill spot. Chill spot yacho yakatomborekodwa song inonzi Urikutsvireiko. But pakudzireleasa, vaidzireleasa vachita se kwete kuti pane problem kana kuti but ndiri kuti pakureleasa masongs anenge achinzi tobudisa song iyi pakati, tobudisa song iyi pakati. Because pane masongs ekuti you have to see the timing. Pana unogona kubudisa song ye-love. Anditi kana unogona kubudisa song ye-love pasiri pavhale. Yes, yeah, it's good kubudisa masongs asiri ye-love. I mean masongs ye-love pasiri pavhale. But there are times ekuti unogona kubudisa kwakaita zvakaitwa na Winky Dina na Jema. That was last year. And wakabudisa song yavo yekuti mugarden madays evhale, and yakaputika. Why? Because it was a time yekuti pakapenga panhu pakabuditsira. And so there are times yekuti panoda kuitwa time, and timing cheche kuti song ibuditswe. So what happened? Enzo Ishall song yanga igara iripo, and it was the next song that was supposed to be coming. And then yabuda. Saka chakazongoitika ndechoti yakazongobudawo, ende kubuda kwayakaita zvakabva zvasvikonoita, I don't know kuti can you say kuti coincidence or anything. Zvakabva zvasvikononanganawo kunosvikonoti gidyi kudayo nesituation yanga on the ground. But the people vari padhuze naEnzo Ishall, the people who are close to Chill Spot, they know what I'm talking about. Kuti song yekuti Urikutsvireiko yakagara yabuda. So according to Enzo Ishall, song yekuti Urikutsvireiko haisi diss, and I see this here anyone, and I see this here Chill Spot or anyone. Because if I can tell you, you will see very soon Enzo Ishall arubuditsa some songs. My mind is so. Achabuditsa some songs anengato nema rhythm ana levels. Angato nema rhythm ana levels, you know. Just as we talked about, takatara tikati, my songs are Enzo Ishall. It doesn't necessarily mean to kuenda kwaita kwa T-Mark. So akurati hapasina any other song yachaimba with anyone else. T-Mark akataura will be working with the stakeholders or the people who are also the local people. Some of the guys who are doing some things. So don't forget to subscribe. Because subscribe. Among my videos, what is going to be happening to Enzo Ishall and all the things that he's going to be doing. So you need to understand this, and you need to understand it well. Enzo Ishall has no, or had no, I can say had no, but he still has no intention to attack anyone, including Prophet Passion Java. He has no plan to attack Prophet Passion Java. My songs akari kubuditsa haasi kudisa anyone, haasi kudisa Prophet Passion Java, haasi kudisa Chill Spot, because in the Chill Spot they are still his guys. He can still talk to them, and pachatoita my songs, like I said, pachatoita my songs achatoimba anengato nana levels nana. So hapana kana problem. Muzambozombofa imakanyebiro mchinza hewa Enzo ari kuimba ashituka ningi. Song yekuti tea isina sugar ichongoro song angakatongorekoda, andika yakazongodecide kubuditsa. Saka song iyi inenge ichinzi iyo Urikutsvireiko kana tea isina sugar. He's talking about some things. If you listen to the song very well, you understand what I'm talking about. Kuti aitongotaurawo masituations anoitika, especially nguva ine yevhale. Kuna vanhu vari kutsva apa tea chaina sugar, chaanenge achitamburira unotochishayawo.
Ndinyaya yaita vachinzi ndionongochitengeswa zvinhu zvichasese apa pane paina mukoma vanenge vachitsenga. All those things they were talked about in that song. So if ever you're going to hear anyone saying song here ngere kudisa anyone, let me tell you something. Enzo Ishall has said song iyoyo haisi kudisa anyone. Kana paina akanenge aida kupfeka size yacho zvinoitika kuti pana kuti munhu akabuditsa bhutsu yake munhu anobva ati ndeikwana kai atiti obva atobata mafeelings ipapo. Kana paina anoti ni song iyoyo ndeyangu, then it's fine, you can just nongoifekawo zvapo kuti ita zvaunodana. But what we are telling you is the truth. Song yekuti Urikutsvireiko tea kana isina sugar, I will say it and I will repeat it again. Song iyoyo haina munhu wayakananga, haisi kudisa anyone, because song iyoyo yakabvira kudhara, yanga yakatorekodwa kudhara, and even Q-Sport yacho inotoziva kuti song yanga yagara iripo. Andika Q-Sport vanotozviziva izvozvo, ukatoenda kuQ-Sport ukanobvunza, they will tell you what I'm talking about right now. So this is what is happening, guys. Don't forget to click the subscribe button, and I will see you in the next video. Let me know what you think. Do you think what you? If you think I'm lying to you, you will see.